Let's do it. Yellow straight line. Yeah. Right. Tokuchingamizai ruzhinji rwenyika yeZimbabwe kumativi mana enyika tiri kuno kunonziwo kuWeather District Mashonaland East Province kumaruva so tiri kushanda tichiwandutsa maruva edu enyika yemuZimbabwe vana veZimbabwe. Kare taichingoti tairima chibage chingorima zvimwe zvinhu zvaizve tichiona kuti parukangarapo rwakaita sepanapa hapana gohwo rataiwana tikati aiwa ngatisirane musoro pamwe chete titraiwo zvimwe right. Izvinezvi tiri kutraya igore rineri ratatanga rineri kuti tiedzewo zvimwewo. Takutraya vanonziwo madragon fruits tiri kuvaona kuti anokubatsira kutishandura charotichi upfumwi hwevana veZimbabwe vari kumaruva. Chizhinji chatinetsa kuno kumaruva ndechesapoti. Yes, sapoti hatina sapoti ishoma. Taane zvimwe dambudziko ratinaro rekuti vanhu tavashoma, varume chaivo vavashoma kumaruzevha kuno kwatiri kumaruva. Tine chinonzi pachingezi labor shortage, right. Yatidzora kumashure nekuti varume vese vari kunoko va engaged projects awo, which means kuti vanhu vese vari busy. Saka taane shortage yevanhu, mabasa aimbodzi aya ari kunetsa izvinezvi awandisa nekuti achakwanisi kuwana sei kuwana vanhu vanoshanda mabasa nekuti malabor costs akakura, mari dzavakuda dzakakura nekuti vashoma. Saka zvatidzora kumashure, asi tinodavira kuti aiwa zvimwe zvinhu zvichazoita sei zvichazonaka mberi. Kunetsa kwezvinhu hako but tinofunga tine tariro yekuti ramangwana rakanaka. Saka tiri kuona kuti tikatarisira maybe next year gore rinotera gore rinouya take takuwana madragon fruits. So vana veZimbabwe tichitarisira kuti muna muzosapotawo muchitengawo mafruits kuno, mavegetables kumaruva kwedu kwatiri kuti aiwa vanhu veZimbabwe sumukai nyika ngaisumuke. Chanetsa kuti nyika igwadame chii? Ivhu tinaro, simba tinaro, zvese tinazvo. Kuchatadza kuti mutisapote chii ipapo. Sitarangunzi taku kuMashonaland East Province Weather District tatenda.